Hello guys, welcome to Booster TV. Tinongoramba tichikuchingamidzai vadiwa vatariri vepa Booster TV. Tadzoka nezvakare nenyaya iyo yakaitika yevana vepa Tynwald vaienda ku trip kunyanga. So, tadzoka tichitaura kuti pavana vedu vaienda kunyanga takashaikirwa nevana vanosvika iyo 6. 5 vakafira passport, 1 akazoenda nofira kuchipatara. Izvo zviri zvino zvinorwadza, zvinosuwisa guys, yekuti unenge watoti wagonera mwana wako kumuendesa kutrip usingatozive kuti is the last tone you see your child alive. Zvino zvinorwadza guys, ende zvino zvinobata moyo zvekuti vamwe unongochitotiwo mwana aenda kutrip anouya achikudzai zvavanenge vaona kutrip, zvavanenge vaitawo kutrip, asi rufu runenge runouya rwokatira panzira. Asi tinongoramba tichingochema nevese vafirwa, tichingoti kune vafa zororai murugare. So, pa Booster TV, tinongo kutenda ene kuona kwa maita video ranasi. Tishikote kanabane wanyuani, wasati wa subscribe pa Booster TV. Please subscribe, motena notification bell, so that patunodzoka, unosanga anoni wa video ya tenge tapos. Kune wae waka subscribe, tinongo kutenda ene kusupporta kwa mneta channel yedu. Tishikote, thank you guys.